mbiri yenyu Hosana Gabhureni ndibatidzire mwenje. Jesu akabaiwa mwiri kwamakungwa namaJudha asina mhaka yaakapara. Ndinochema kwamuri Baba ndakatarisa muchinjikwa ndichitika Hosana nditakure kandiende kudenga. Baba ndiri kuchema nevana veAfrica. Vana veZimbabwe Baba. Mweya wekusauya kumasuwe neumupiro Baba vanenge vachiti maprofita eAfrica anorarama neiko. Ndipewo simba Baba ndigode kushumaira Baba izwi renyu Baba. Vakabvunza Jesu Mwari mukati. Nyika isati yaziva kureva kwenyu ndeipi? Akakuudzai Baba kuti vana vasati vaziva kureva kwenyu vana vebvudzi pfupi Baba vana veAfrica. Makauya muno muAfrica mukasvikira pagananza rapo. Paiva nemurume aisona bhutsu ushoniwa susupenzi. Mukaparidza Baba mukati. Ndine kamutambo kandinako kekushevedza vemasvikiro. Kubvira nhasi kadzamarana kusingaperi. Amen. Emeni. Aizvi, ko mabva nepiko nei murandakadzi? Manje kamaita munyama. Nhasi ndina handisi kushandiraka. Manje zvoitwa seiko? Makasimba chere munhu waMwari. Aiwa baa ndiroda kushandirwa baa hangini. Okay. Aiwa ashuwa iyoyo. Kuzi aiwa chiso chenyu chitsva ichi. Handisati ndambochiona kapano pazambara raGabhureni. So ndingakubatsireiko nei murandakadzi? Ndataika madzibaba ndiroda kuenda kwamukoma. Saka manje ndataika. Okay. Saka mabva maita rombo rakanaka imi. Munhu wamatobvunzaka ndiye chaiye chaiyeka. Nekuti inini murokesheni womukoma hakuna kana munhu wani zvake wandisingazivika. Nemiti yose yamuri kuona iyi ndotoziva nemakore ayakadyarwaka. Saka mukoma wenyu uyu hamuna nhamba dzake here zvekuti togona kuzama kuvafonera? Aiwa ba, nhamba ndiribe. Saka kana pakadaro zve panogona kuti netseika. Nekuti harare yakakura kaiyi asikana. Chinge kwamati munowaziva vanhu vese naimi. Ndizvo zvazvo asi. Saka chinondinyepa ikaka kuti mukoma wangu anogarepi. Okay. So vanonzi aniko mukoma wenyu wamuri kutsvaga naye madzimai? Nekuti mazuva ano ari kuzvidedza kuti ani asi vagonzwi Ingilibet. Vano musoro mukuru nomapanda. Aizvi, imi Ingilibet. Ingilibet iwanika muHarare. Imi muri hanzvadzi yaIngilibet here imi? Munoziva kuti tinotonamata tese panapa namukoma venyuka. Ndivo vanotorika Adam Pesi wanguka zvekutoti vanotombobudisa mweya mutsveneka nekududzira hope dzevanhu kana mutumbi wangu usipo panapa. Aiwa, zvisineka, chirege ndipedziseka kuteuraka. Tichingobva tabatana kando nokusiyeka kumba kwavo uku nongodarika hangu ndichikudhropai. Kundidhropa? Aye, asi munomota kani? Zvamadzimai akomana. Mukore uno mukati kune munhu asina mota here? Kana ivo vanhu venyika vakanyora chaivo chaivo vari kudzitenga. Ko isusu vana maitoona kavatumwa yengirozi yekudenga chaidzo tozotadzawo nei? Otherwise ka handiedu kandinokusiyai. So madzimai kana zviya munonzi ani zvii? Matsabidi, handikamutoone mota here. Mufana wangu, pakaipa mufana wangu. Kubenzi zvarinenge richarohwa rikatofa. Inga vanhu vemuno muHarare vane mwoyo wakaoma zvichokwadi. Pakaipa mukoma wangu. Namusa ndoshinga kamukoma wangu. Bhata timu rachonaka zvepapa rine chitoda. Pakaipa shuwa. Vanhu havana kana tsitsi nenherera dzakaita sesuka dzinogara mumasitumu. Kubva varova zvekuda kutouraya kudai sokuita kunge tisina kuzvarwa nevanhu isusu. Dai Mwari wapindira shuwa. Mukenge yoga ndogona kushinga. Handozvinzwa futi izvozvozvo. Ndotiputitiseiwo. Ungoshinyeba ka? Iwe vanhu vakura vanzi vanonyeba. Kunyeba kuita sei kwachona vanonzi vanorebesa nyaya waiziya. Dai ndakuudza kuti tiri kuenda kumudhikinyira pane pawaibvuma here wangu. Ini ndangorovera mwoyo padombozvo. Hauna brenje dzasoi. Varera musoro padombo ka? Vatazokuvarera musoro padombo baba. Vakurova mabude. Kati matsaga anobvuraya Sauro. Unoziya ndaigota ana mahobho ka? Vanoroveka. Ndinofunga kuti ana mahobho maraitazi. Kuzvinyebera kweKing Man. Pano chikora munhu paipai. Roga baba rachirwadza. Masekuriti anditadzira ndati. Mahwambi mufana wangu ka. Inini nhasi ndayatsoona kuti karata haishande ndakayatsotarisa nemazisa angu kudai so. Zvandaona nhasi ka. Aiwa pakaipa because ndaona uri mudenga uchinorova round kiki mufana wangu ka. Ndobva ndaona paya uchinodzika pasi wanotambidzwa imwe mboma ka. Aiwa ndabva ndaona uchiburitsa mweya kuti bhu. Wedzereza. Ungati iwo handaona uchizviitira wetere. Handii tasvika apa pakaiswa masini. Tikabva tatanga kuburitsa nepawaya. Chirova mudhiginyira. Pane benzi baba. Razonge kana raburikira. Rakati masisikidhi. Mugenga wangu.
Haa, nasi ndarowa madokwa ni msana wangu wese orita kushosha waizia. Koka na wachitoro wa street kidsika. Wanenge wachitoda kutowura ya kudatotora mweo munu shayo shayo. Haa, apapakapo. Deo rumende ya titro plani susuka wa garewe uma street waizia. Haa, plani ya wanesa uru. Ya kutu isa garepu kutuwa nyere mkomongu. Bukosa haa, msitika chando churugu mpama ora shipa hapo maizia. Kuita kwedu kuteta chando. Haa, pekutuwanya kuita see kwa chona ye, see kwa shida rewe, dai batongo toka na ezira gushto wa iziaka, ratenge zeduti chunga naka, vashiti pao zeduchi, maporona ni magaka mambishi wa iziaka, wadenge wa kutongo oga na ezakarika weekendika, kanenga shingonzika street kids weekend wa izia, ipapo uvo watoka na ezira futi nzenza wa iziaka, tombo farafaro zeduka tripa mochete tichinwira nywira futi wa izia. Tripa mwachete nenze nda zeduka. Haa mkenga wangu. Chia kwa niyo. Ando zinzo kafiti zozo. Wana haa mkenga wangu ka. Tukufana kuta chiplano wazia. Choti chibule msiti mnomu. What and for all. Kuta ufana wangu. Yosha. Marantu na chibule kwa mwuma kumu. What and say. Maya isi yangu kante ya mpuya wako wazia. Seko chifunza zunu ziripache na mfana yo ye. Inda wakano chitaka kuda kuzidamburi sa mfana yewewe ye. Marika ndatozo ungo itache guzia pae waizi ya mfano wangu ka. Panga pae na gadu ya yakanga kandi tika pa uro waizi ya. Iye uya uya kanda zongo shinga mfano wangu ka. Duva datongo zomura riburu waizi ya. Saka chivindi chino bajara mfano wangu daiti sina kuita chivindi cheku zomura buru muhumwek. Aha, daiti sina kana chedu saka hapa tato wina ka mfano wangu pedu pae pae. Yesa, haa mriko mko mwangu. Saka machena je. Hani kana hafa magumbo vumezi ya. Timono kocha kocha nyama. Nyama ana. Yesa. Haya pindira ondo kondo shirie ondo ka. Hani keche mecha, hani meche keche waizia. Ndingwele mulo nyeni ka. Ngati tida mfana wangu madoko anu waizia. Hello babe. Zuri say. Zipo babe, uri say iwe. I'm cool sha. Kuri say kwe koko. Ah, baby. Kunga pote wala kutia wano zitira kumana. Ingo wane tse nice shop. Ah, nice shop ya kuita sayi kwa chona. Wano wano order stock ya 7 to last 50 onotari sila kutia profit ya mari pakadaro ipapu. Kawati piroche edisi. Anyway, baby, I was calling you ka kutintingo nzuko angu voice rako ka. I think, ndishadari ka ni kuku kukuma tem ka. Dozo ngo kucheka wangu. Okay, baby. Thanks, sha. Dokumbiro kano waku ya ondi groma fresh chips ne management pao. Okay, babe, it's fine. I love you. I know, babe. Bye. Sagatiri kubike ima neru na eba bosho mole. Yene iwe. Yezo, kuasi tatuka na kandi na eba bosho mole. Wakutenda pukarika, ufu ndugu zia bagani. Udotenda nyata kuza osho mole, asu ufu ndugu zia bagani. Aje. Nye, osho mole ya gara isku pera shamwari. Gara waka uziziva izuzu. Osho mole, matoke rege mimi. Chingo kumatomenda suka nakana kakuwani. Aye. Baba osho mole mwana ngadzo kepamba. Osho mole ato dini kona imi. Aye, madona zikai. Dondi peribodi zwangu ndije. Yesu, kondi tete. Ndini, wango wati mpaniko. Inga datindi po dona zilibozi ndimboji. Awo, kutokanga mwakamu kutenda. Maita basa wena mazibaba mote enye ino nakizafani. Yo masabidi. Saka papapa mpana pa kude iwewe. He, dinyeve. Murumu wako pakani nye papa ye. Agorika ta chuka do bagani. Ndatu taru kubukodoka kanini. Yoyoyaka. Uda kutu dini kwa iwe. Ah, ndatimpo ndipa idona zindi jesu angu ini. Paka ifa. Regendi ndi angu kaini. Mazimai imata. Tuunana anditika. Agatukunya. Duzu kunaka bipi ya serira.